achichaira mota iye abva paTafa anga achitiza yarova generator akasangana nevasikana vanga vachibva kuChikoro akavatuma futi pana gwandere kuChikoro gate rakamutsikirira pila richiya pamusoro mota ichiya pamusoro tinga akatopfara miri wese ropa rakubuda mumhuno nemukanwa nemunzeve. Mwana akafa marimwe zuro onzi nhasi munhu atopiwa bhei. Ini ndo pari kundibata pekuti munhu anopiwa bhei usei bati atopanza kutofamba kuri saka yakaitariswa wakatoti mota haina mutero haina zvinhu zvakakwana pamberi pevanhu saka apa yatopera here kuongorora kwavia iti pachivanhu chedu zvose mwedzi munhu angorove ulive patikani dai patikani ndikamuona indorese ndotomurayawo ndoro yemwana wake kana mutsukuru wake aanzi kuti zvorwadza sei. Yes, atichisangana zvakare muri yeZimbabwe. Kutaura kuno kwandiri kuita tasvika zvakare kuChitungwiza uko kwaitika chiitiko chinoswisa nekukatyamadza. Ndofunga muri kuona makatarisa kuseri kwangu gedhi rakabva ende durawall zvakare yakadonha. Vataura vakati izvo padurawall apa pakauya mota yemushikashika munhu ari kunzi anga atodhuma zvakare generator pamashops ndokubva achitiza kudaro ndofunga anga akutandaniswere nedzimwewo mota. Ava pakona apa muna Gwande Road ndokudhuma zvakare mumwe mwana wechikoro anodzidza paBNP naika nekudaro paakatena achipinda muna Gwande ndo paakaskorova pira rakanga riri panapa ndokubva radonha nezvidhina rakanotsitsirira. Gogo vakanga vari ipapo nevana vairi. Zvinhu zvinorwadza muri yeZimbabwe. Saka pari zvino tine malocal residents nevehukama vari kuda kutaura chiitiko chinoswisa chakaitika ichi. Ngativanzwe vachitaura. Ini ndinonzi Shila Viriri ndobva Bwera ndiri maisoka vekuUnit D panamba 3938 Gwande Road. Ini motikari ndakanga ndakagara panapa ndakavhara gate ndine tuzukuru twangu zvitodya majikisi ndo pakati takazongonzwa mota kuti gedhi rangu ratoputsika ndadara ndirova gumbo rangu parakandiboora apa pane apa. Kamwe kamwana kemuzukuru wangu kamutwini kacho kasikana kanga kari kumakumbo. Kamwe kacho kakuru kacho kakomana kacho kanga kari kakagara pakati. Laki ndekuti uyu akava mwana wangu mukomana uyu akanga achindoda mvura ndikachinda unotora mvura. Mai vaMatwins vakati angagone here kunoteka mvura ega unorasira samba. Mai vacho akanga vaenda kwamakoni kunotenga chikafu chehuku. Ndopa akatevera akabva asungatira kuti ndoda mvura. Vakudzoka vasati vambotopedza vharanda ndopa vakanzwa kuti uyu akanga atobviswa zvokuti dai akanga aripo ndiye anenge akatofira apa. Uyu muzukuru uyu ndakangozoita zvekuzuva akangozonzvenzverwa mutsipa akakadika kanga ari kumakumbo ndokakabva kawirwa negedhi pira rakanga rirapo rakasapota zvezvidhina zvimuri kuona apa ndo zvakabva zvatsitsira pamusoro. Motikari yacho yapamusoro pezvidhina. Kwakatouya vanhu kuti chati uchi kumba pagedhi pambiya soka ndo pavakauya voedza kubvisa zvidhina zvevasumudze chizotarisa mwana. Mumwe mwana ndiye akaonekwa mukomana wezvinabvu ari kuhospital. Akakuwara mutsipo anga akatiiswa chemutsipo chekusapota. Uyu pavakasumudza kudai ndo pandakaona ndikati inge Megeni apasisina ropa rakubuda mumhuno nemukanwa nemunzeve. Ndo pandakati mwana wangu maicho ndopavaka zongobuda chimhanyawo vakungoti mwana wangu wafa. Vazotakura nemotikari takuenda iri kuChitungwiza. Vanhu asi vanhu vakanga vatozara kuti kona mbuya soka zvaita sei. Ndikadai ndaziva ndaramba ndiri mumba zvendiri kurwara nemwoyo wangu ndenge ndaramba ndiri. Vabva tatorwa dzitenda kuChitungwiza ndobva ndanzi mbuya munoenda kuX-ray tione kuno kuti harina kutuka here. Ndobva tasanika ndibva rabida negative tikati mari ngakudzwa asi zorora handina mukati mehana kuti zvazomboitireiko kudai kuti pamba here kundivinga mumba here zvandanga singambofungiri. Uye dai ndakaregera here kuti muzukuru uya kunoti kupepe dai ndakamurega ari kumba kwake pamwe zvinenge aine vana vake
kumudaidza kuti tikupepe ana baba munini wacho achiti aiwa mai mwana angatambudziki imi muripo mbuya nokuti haana mai haana baba vese vakapera kufa ndikagorera akakukura ndikaendesa kuchikoro ezvinanga atakuti hekani waro wani mhuri yake vanozowana vanomuchengeta pamwe ndotongwa naMwari anozochengetwawo nani vana vake havangazorasi mwana mai vavo zvino ndo panouyawo muedzo wakadaro vazhinji vaingouya vachitochemakuti zvanzi kune mukadzi watsikwa pagedhi hanzi takangoti ndimbuya soka chete nokuti ndikati ndiwo pendinogara pendinomira kuti ndikanzwa vekuchechi vachimbangu ina handichagoni kufamba ndine chirwere chemwoyo nditova ndichitogamuchitwa nemupristi pano ndogara hangu ndichinzwa kana nengwe chechi iyo ndinonzwa hangu ndiri pano ndinenge ndida shoko raMwari ndokuchikoro chokaita mwanangu. Inyaya inorwadza. So muzukuru akanga ari pamakumbo. So pazodhuma mota iyi akabva awirwa nezvidhina. Akabva awirwa takatanga irata. Pira rakanga rirapo rakavakwa rakaita semutumbi. Ndopa rakauya pamusoro. Zvogara zvidhina pamusoro perata. Zvinorwadza. Takatarisa mushure mechiitiko ichi. Vakabatsira zvakatora nguva yakareba sei kuti vauye panzvimbo kuti vakwanise kubatsira anga vamwanangati. Manebhasi angu akanzwa chiitiko icho akangomhanya kuti kupamba pamaisoka paita sei ndokuona motikari yacho irapo vakomana ndobva vamhanya handizi kuti vakanga vakagara here kana munyasi memengu here kana kuti vekurodhi here handakona kuti gedhi ranga rakavharwa vakangozwa kuti ndimbuya soka vaningirikira vatsikirwa nokuti vanongochindiona ndiripo kana vanhu takangoti zvanzi kune munhu atsikwa muna gwande takangoti ndimbuya vanodi vanombuda vogara zvavo pamwe unoona vachiverenga bhaibheri ravo tikairi paakaona akonzeresa chiitiko chinorwadza zvakadai akaita sei? Haana chaakamboita kwandiri kana kuti mbuya kana kuti asvikoti sori mama handina kuzoona zvanga zvakuitika nekuti pakanga patosviba vanhu vakutomhanya kuuya kuzoona vanobva kumusoro uko handina kuzoona zvakaitika nekuti ndakanga ndakuchema kuti Satani wandifambira nenzira idzo mwoyo chena ndowandisakisa kuti ndizvidai dai ndaregera hangu ari paanga ari ndagara nevana vangu. Tiri kuona zvikoro vataura vakati mutyaidu akati mbinga adhuma zvakare mumwe mwana wechikoro mungarondedzerewo kuti zvezvi zvachanzofamba sei asaka izvo ndakatozozvinzwa nokuti wapandakanda kuchema zvikanzi wadhuma chi amina ndakatanga kurova ichi generator chi generator akazouyawo dhuma vana vechikoro vangu vachibva kuchikoro masikati asi ini vana handisa kuvaona ndakatozodwa nonata kugeneral hospital vagara pabhenji vashaya mari yekuti vabhadhare kuti vadii unongoziva kuti tsaona inongouya asi pakuenda ndopatakanga tangoenda mwana wangu musikana ndiye akangobva kuti ndozvaitika nemusukuru akanga ari kuchikoro kwaaichicha ndobva akabva ngoti akangomhanya ndokuya kuti ndibhadharira fees yechipatara ndobva zvanzi aiwa ngativaendese kuX-ray ndikati aiwa ndiri fit mwana wangu musikana akati kwete mai munofanira kuenda kuX-ray chibva ndaenda kuX-ray kanzi aiwa gumburira echimbuya mwana wangu mukomana musukuru akanzi ngaitwe X-ray nemwana wangu musikana ndobva ndorwa X-ray ndokuwanikwa kuti mukumbo wakakuwara kubva kuhari so tichitarisa mazera ivana ava vinge vakura zvakadii vese vari vatatu? Vana ava vanga vari 2 years. Vonga vari matwins? Anga ari matwins mukomana nemusikana. Chakaitika kunzi mota iyi yakabva paTafa yadhuma magenerator saka iri kuti pakadhuma magenerator anenge anga akutiza vanhu vemagenerator saka paakasvika parodhi anenge anzi aida kutiza nerodhi kupinda nerodhi yemukati kuti asativerwe saka paakada kunokona kupinda murodhi yakwandi pane vana vechikoro vaibva kuchikoro ndobva amudhuma haana kumira ndobva aramba achitiza saka amenoti akazondofunga pamwe nekuda kwekumhanyisa mota akatadza kukontrola mota ndopaikauya ichirova geti vana gogo nevazukuru vanga vakagara panze padhuze negeti saka geti ndoparakadonha ndobva pila regeti radonha richinorovera pamusoro pegeti parakadonha rakatsikirira mwana anga akagara kudhuze negeti
then the other twin anga akagara pamakumbo pagogo akasevwa nekuda kuti haiti yagogo nehaiti yake zvakasiyana. Saka anga akagara kudhuze negedhi akatobva afira pasipoti because akapwanyika ndokuti mota yakabva yauya pamusoro pegedhi, saka akabva afira pasipoti. Then umwe wacho the other twin akakuvara mutsipa but mupenyu zvake ari kuchitungwiza hospital. Gogo vakakuvarawo makumbo, gogo vakakuvara makumbo asi havana havo kutyoka, vangori nevangatofunga vakachekwa nerata. Ndo zvakaita. Zvinorwadza. So tichitarisa mwana uyu azoshayiwa akanyatsokuvara pai chaipo chaipo kuti pakabva padeura kumwa. Mwana I think akatokuvara miri wese because gedhi rakamutsikirira, pila richiuya pamusoro, mota ichiuya pamusoro, nekuti ropa rinzi rara kubuda musoro, munzeve, tongoti pane maopenings, nekuti rimwe rakaonekwa richiyerera nemakumbo. Inotoona hangu sekuti munhu kana wasanganitsawo nekutanga yawaita zviri nani kumira panzvimbo, nekuti mukuda kutiza ndomaunozosangana nezvakawanda. Tichitarisa ukama hwenyu nevana vekusangana nedambudziko hwakamira sei? Vazukuru, vana vemwana wabamukuru vangu. Nemwoyo wekubereka makanzwa sei muchinzwa chiitiko chakadai kuti ichi? Takatopererwa zvokuti kana namanje hatikwanisi kuzvitsanangura sezvinhu zvakangoya musina kugadzira kuti unonga watosiyawo bikiro vana ungotsvaga ningosvika apo wodzoka mwana asisipo. Kumbiro chipi chamungadai kuita kune vemutemo kuti zvisarambe zvichiitika? Isi totongokumbira kuti vemutemo dai vaitawo strict panyaya dzemalicense, kuti vakamboomesa mutemo wacho ndofunga vanhu vanotya kufamba vasina zvikwanisiro. Nekuti kana pakaiswa mutemo wakareruka munhu anogona kundobvisa faindi ndichidzokera parodhi ndinoswera ndabata zvakare mari yandabvisa. Saka I think mutemo ukaoma munhu anototya kuti ndakapinda panzira ndakabatwa. Tichitarisa mutyairi mushure mekunge adhuma gedhi zvese zvadonha mapila adonha akaita sei? Haana kutiza here? Kunonzi anga kuda kutiza akabatwa nevanhu here. Sekutiza kwaangoita kune zvimwe zvito zvaambe ngaita. Apanga kutiza ake nemakumbo sezvo mota yanga yasara yakazoita zvokupushwa nevanhu kubva pagedhi kuti vaone kubvisa mwana anga ari pasi pegedhi wekutsikirirwa. But panguva yamakabvisa mwana asanga achiri mpenyu here kuti aingoda first aid kuti akwanise kuenda? Mwana anga atofa. Munhu pane kubatsira here kwaari kuitawo panyaya yekurapiswa kwevana nezvimwewo zvikudiwa takatarisa chiitiko ichi iye dhiraivha? Hatisati tatomboziva kana hama hapana mbotasvika, dhiraivha akangosunga pazvangoperera ipapo, hapana akambosvika pano pahama dzacho. Hapana kana hama dzake dzakambouya pano. But tichitarisa mugari here wemunhu muti kana kuti akatombosa tisazoziva because vamwe vaiti ndiwe vamwe vaiti kusi, vamwe vaiti kuA, vamwe vaiti kD, saka haizvinyatsonzwisisa kuti ndiwe papi chaipo chaipo. Times ndasvika kukoti, ndasvika koti ichonzi koti yemunhu yanga yapera, ende ndichizotsvaga information wekuti zvafamba sei kuti machona mari dzacho dzanga akamira sei. Ndazonzwa kuti munhu wachona apiwa bheu, then azonzi koti yachona yapinda kuti musi wa19 but apa apiwa bheu rotamboita sei afambe zvakare freeman. But ndazwa nomukana wokutaura nehama dzake, ndichavunzawo nenyaya dzearrangement kusvika sei panhau yebheu yemwana akashayika. So hama dzake dzangotiwo arrangement vari kuita kundibatawo zuva ranhasi risati radoka. So ndova takamirirawo isusu tichinzwe kuti vanenge varonga kuti chii, kuti vacharonga kutibatsirawo here kana kuti tangoita zvinhu aonoi. But polisi munhu avatobatwa akaendeswa. But takatarisa mukoti umu mambotaurwawo here kuti nyaya dzese dzakaita because akadhuma generator akadhumawo mwana wechikoro zvakare ndobva auya akadhuma gedhi zvese nepila, zvataurwawo here zvese zvimukoti? Haidhauti kuti nyaya dzese dzataurwa because ukaona munhu akupiwa access yekuti apiwe bheu aine macounts nyaya dzakawanda kumashure. I don't think kuti nyaya idzo dzinge dzataurwa. Anogona kunge nyaya yanga ichonzi first count of which pamwe iye ane macounts awanda kumashure. Zvekudai macounts ese 4 or 3 abuda, I don't think munhu yaipiwa access yebheu. Vamwewo varikutaura vachiti munhu wekatsika kake kutsika vana kunzi akasike kutanga. Pane nyaya yambobuda uchinzi pane 2 akambofawo mashure futi he was involved. Again apa pane 2 anga ari involved, 1 akafa, 1 asari painjara ari critical ari involved futi. But pese hivi nje makanzo mashure munhu ari kunzi anga achiramba achifamba ari freeman. Sa somewhere somehow so whether ane mari or ane access nemunhu anenge achifambisa nyaya. Tinoziva zvikuru kuti kune vamwe vanhu anotoita izvo zvizvo zvoda kuti zvinhu zvavo zvifambe, ingava transport business, mungavape yambiro ipi vachikonzeresa rufu rwevana zvakare? To live by the gun, die by the gun.
mufiro wake munhu yonwa kunetsa because 2 years mwana yakona tanga ati aziva kana tanga ati atadzira nemunhu rofuti pamwe akangopinda mucrossfire dzemunhu anga ane chinhu chake which munhu wacho up to now atina kanja tatanzwa papaari apa arelease panza kufamba ari free ipo pakafa munhu but yangonya yedu baba tomboti mutemo waenda nepamwe zvongopera here zvakadaro mwana ongofa sei pachivanhu chedu chose ngonzi munhu angorove isusu chiguku kunoarrange kwatinge tichitoita zvine something zvazvinotoita zvisina kuti hanzi vanhu vachabata mushongano nakadii kumuuna iko kungotaura ngoti asi nezvedu chedu ivhichiwa nomulike zvine izvozvo zvoita kuti zvinhu zvake mulike zvisafamba ingoona zvingori necessary kuti vakapa kana maspeed limits vakapa vanhu ma 60 km parodi dzakadai so avafamba nema40 avapenge vanhu vanotoziva kuti murodhi iyi chiro chakadii chaitika vanofamba nespeed iyi chiro zvanzi warova munhu whether munhu angoita injury munhu asvike pakufa asi kana wadarikidza ipapo chiro zvanzi mota yaita fault kufamba speed yakanzi inofamba nayo pazvinhu vanoita zvinhu zvakanzi zvinoitwa pazvinhu handifunge kuti pane pakanzi munhu unofamba 60 km per hour vanofamba 50 km per hour motokari yaita fault hauraye munhu achiita inini ndotogara kuchifu kutoya kunhamo ndogara kuchifu ndokunhamo ende muzukuru wangu afa mwana mukoma wangu asi ndotoya kunoko but kana chinziye munhu iye ane akadhuma munhu marimwe zuro nhasi atofamba panze saka uchiuminzika kuti isusu tikuchema ndetika imba kwavo vakati vakakwana saka isi zvadakuita kuti iniwoka ininika ndise kure munhu inika ndikamuona ndotomurayawo chikumbiro chamunacho kungava kuhurumende chingava chipi chichitarisa hapana bhozi hurumende yakatadza kudhara pachanyambowa pacho hurumende chataura bhozi hurumende yakatadza kudhara itaura totongateka bhozi hurumende yakatotadza totongateka bhozi hurumende kune kwezviri kuita saka taura totongateka ende for sure chingura mafanisi kana mafanisi zvicho ndotomurayawo zvinorwadza va so mashoko kana kuraya mwana wake mashoko pesa ndekuti inini ndokona ndikadza kumuraya ndoraya mwana wake kana mutsukuru wake aanzi kuti zvorwadza sei pakuda unotiza kuti adhuma vana vatadza kukontrola motikari pakona ndobva yauya ichisvikopinda mugedhi mhuri yezimbabwe isusu muna gwandi tiri kuti mutoriro mbavha takuita madhiraivha futi ari kupedza vanhu kupondwa chaiko muno muna gwande musunowo mapurisa akanga ari apa paine mumwe anga akarohwa futi ndiro riraini ragwande iri rakutoita kunge no saka isusu toti isusu vabereki totora here justice toisa mumaoko medu nekuti izvozvo hazvitinetsi izvozvo ndozisingambotinetsi kuti tikaona motikari inomhanya ichipinda nagwande toitema torova nemunhu wacho nekuti tichamirira futi mumwe musi kuti tinzanzweni kuti azoya mapurisa kana kuti azoya chika but munhu anenge atofa zvakafanana nepapa mwana akatofa saka isusu tiri kuda justice inobva kumapurisa but justice inobva kumapurisa iri kutinonokera vakomana mutoriro chaiva akasungwa nhasi mangwana munenge muinaye mstreet asi anenge atokubira zvawatomuona ndiye akubira saka which means isusu mapurisa ari kutiregerera eze line muna gwande umu muri kuitwa zvese zvese saka isusu zvatakufunga takuti isusu kumhuri yezimbabwe kugovernment of zimbabwe hamena kuti zvinofanira kupasiswa nani tichaisa zvokumirira bhumgetika rinosvika next year risati rapasiswa mangwana tinotsikirwa futi mwe mwana nevanhu vanenge ivava ukanzwa history yemunhu kunzi ndeweviolence kwaibva kwaanga ari kuviolence hatichakwanisa kumirira izvozvo because kana nyika yaramba kutibatsira senyika kuti vanoti nhasi mwana akafa marimwe zuro onzi nhasi munhu atopiwa bhei ini ndo pari kundibata pekuti munhu anopiwa bhei usei hau munhu anopiwa bhei usei saka vari kurevera kuti vakatotarisa zvese vakatoona kutoti iye ari right kana kuti nyaya irida kunyatsotariswa irida kutariswa chii pamunhu akadhuma vana 2 pakutiza kudhuma kwaaita vana vechikoro ouya otadza kukontrola motikari opinda mugedhi asiri mwari pamwe dai amai 2 vacho vasina vese vari 2 pamwe tiri kutaura kuti nagogwava hakuna
but munhu iyeye anonzi buda hako uende. Saka hatina kazvatiri kuita senyika zvatinotemba nazvo kuti zvitichengetedza hazvisi kutichengeta. Sanika isusu muraini medu muno tanzwa kuchitungwiza kuunit D tanzwa taneta. Saka zvatakuita isusuka takumbotora justice toisa mumaoko medu. Tikamurova munhu patinenge tamusiyirawo ndipapo. Ingava mbavha vangave vemota because taneta motikari ikapinda ichimhanya muna gwande inini kana vachizoda zita rangu hamhenu, asi motikari ichapinda ichimhanya muna gwande tiri kutema nematombo. Kana driver wachona akaenda kupolisi anoenda tamurova because taneta iye wacho akaburuka motikari make akada kuvhoisira tiri kutema. Ukabirwa cheuno muna gwande enda unotora munhu akubira uye naye unorohwa chaiko kutonyatsoshaya ndaroverwa iko ndabirirwa iko pano ndatorohwa ndikabirwa vanokudzotenda. Sandike kana iri polisi yepatown center nzeve dzayo hadzisi kuzara nekuti dai dzanga dzichizara dai vari kutibatsira. Havasi kutibatsira isusu as a community yemud polisi yepatown center haina chairi kushanda. Tine nyaya hopo dzaitika muno muna gwande hadziperi. Saka tati justice takuisa mumaoko medu. Takatosvika isusu namwakomana 2-3 gedhi ranga rakasimbirira vanhu nezvidhina nemota iye yakatomira kadistance kashoma nagogo wanga kugara pasi. Ndope takasimudza zvidhina tichikanda uko kwakusimudza gedhi kwatonoti pachono mwana aita sei aparara. Ava gogo vakatsikirirwa kwabva pachito mota dzakauya dzavatakura bva vaiswa mota bva vaenda kuchipatara kudaro polisi yobva yazouya ichitakura pane mapurisa akatanga kuuya vakati atomirira vetraffic obva vauya bva vazotakura mwana kumanheru. Zvadaro taakunzwa futi kuti zvinhu zvakatirwadza isusu mucommunity muno mukozi vanhu vakapindwa muyadhi mavo mugedhi mavo handiti ende mwana uyu mwana mudiki dai anga ari murodhi that was better. Munhu anga ari muyadhi mavo handiti wobva vanzonzi munhu uya abudiswa nebheu kupolisi kana nemiwo vanhu munonzwawo sei. And mwana wacho hasati kana awigwa hasati zvapera kuongorora atobudiswa. Inyaya ifanira kuti munhu aifanira kunge ari in custody kuremand kusvika bhera yapera zvinhu zvichiprocesswa mune zvakanaka toona kuti zvopera sei. Ende munhu this is not the first accident futi achiitika. Ane about 3 vanhu vakafa kumashure kwake ende vanhu vanotaura kuti haana license haana chinhu chainacho then ongoregererwa just like that. Saka ndiri kukumbirawo kuti zvichiita toenda here kune mapurisa mahombe ana commissioner ponyati vanani vombotibatsirawo kuti mota iongororwe kunzi wai iri kuramba ichiurayisa vanhu. Zvazveritual here zvazvechii kana mapurisa azvitadza isu sevanhu secommunity tichaona zvokuita. Mazuva ano vanhu vongoziva kuti uroyi hautengeswi uroyi haisi secret man nokuti akasungwa ari kungodzoka ende zviri kunyatsooneka kuti munhu ane mhosva handiti vanotofamba naye masawiro ake vantu vakatotaura vakati mota yake haina kana mabhireki. Vanototi mota yake haina kana mabhireki ende chimwe chinhu yanga yapera here kuongororwa kwaVID ko nekuti what is the cost main cost pamota iyoyo atopiwa bheu hapana kana any process yati yaitwa atopiwa bheu. Uri wese mbere kune mwana aitwa zvakadai unonzwa sei just like that mwana usati waziya future yake wotomitero zvatovharana nebheu. Akomana musadaro kutaura chokwadi hazvidi kudaro. Tichaona kuti tochifambisa sei tichashingira kuti tiende kuna mapurisa mahombe kana kumahead for office tichafona kana zvaramba tichaona totangira papi nekuti tikaramba tichimuregereza zvicharamba futi zvichidini zvichiitika. Umwe akauraya kumusoro uko anonzi dhoko umwe musikana akatofa akatenda makuwa akabudiswa futi nebheu. Mota yake haina kana mabhireki ende haina kana zvinhu zvakakwana. Mapurisa akauya vakaitariswa vakati mota haina mutero haina zvinhu zvakakwana pamberi pevanhu handiti. Saka pa yatopera here kuongororwa kwaVID but atopanza akutofamba just because of munhu anozviita munhu weviolence munhu wechimpimbo. Aiwa haina vangu handinye pandaro haziva tata kutokumbira chekuti kune vemutemo vochitisira boom gate parodi pedu apa ari kutangira rodi votisira boom gate nekuti isusu tine vana vanoenda kuchikoro vanenge vachifamba murodi ende speed anofamba naye haisi speed yehighway yekuti anodarika nespeed iyoyo. Saka itisikaiswa boom gate rikanga rine anoricontrol akaisa vabereki tochigona kuti aiwa imota yatizive ndoye inochekeresa vanhu ndoye inokwadzisa vanhu ngaiende neimwe way. Munhu haatogari kunoko but apedza vanhu vemuraini munomu hatichazivi kuti iricho here zvazvekudini tatadzwa zvinzwisisa. Tinotenda mamani mashoko enyu. So mashoko enyu kupedzisira pachitiko ichi angava asina. Mashoko angu andinawo ndeyekuti vanhu takamirira
Takamirira program yefuneral iyi hatisati yatozoti yakamira sei nokuti iwo abereki vacho zvatoavhundutsawo zvavakachamadza zvavapedza simba kuti zvemashosho here nyaya iyi yotozi yapera here muperero wakadai so mwana hasati kana mota yacho kana vid statement rekwavid chero hapana kana anaro kana vanhu vazotoendawo kukotika hapana kana akaudzwa nzi koti day iri nhasi kune vanhu vari kuchema handiti vanhu vazongoendawo ngoti tangoitwa zvekunzwa nemakuhwa handiti ndo maendero aita vanhu muridzi wemwana cheche haana kana kuyatenda koti atori noumwe mwana vana vanga vari two matwins umwe akatotyoka mutsipa atoriko kuchipatara ndo zvautomhanyizana nazvo havana kana udzwa kana nzi koti iri nhasi but munhu atofreelance panzi inini chirunyenderwadza izvo zvetikunzwa nzi vafiswa $30 berauchiwa aimhanyisa mota zvisingati mbodhima haana license saka inini nhasi no ndinokodzero dzokuenda ndirapuri kunotenga mota ndoidriva ndisina license nokuti ndoziva kuti handisungwe zviri kunze kwezvo zviri pabumbiro remutemo ndofunga zvakatogarwa muparamendi nokuti handinyore kuti munhu anonzi ngaangobuda zvinorwadza sei vanhu vangani vanhu mukatarisa kuti vanhu vangani vakakuvadzwa vacho handiti mumwe ari kuchipatara mumwe afa mbuya vakuvadzwa makumbo munhu agara nechinhu chake namakumbo nakareko kana mukanga mawedzera zvinotaura kuti chii mochinonomburisa nokuti zvanzi nokuti aiwa ipapapo panorwadza handitombokutaure zvekunyepa panorwadza shure mechitiko ichi mukataurawo mhuri yezimbabwe kuti vanhu vemunharaunda vakaitawo sei vachiona zvishwa pane mwana ari kubhilidha afa apa mugogo vakuvara vanhu vakamutorawo sei matano haana kurohwa here nevanhu muraimo kana akarohwa ikodzero dzokuti vanhu varohwe exactly nokuti handinyore dzokuti munhu unosvika akanga abva pakutsika vanhu akabva kwese akatanga generate akatsika mwana wechikoro akatsika mwana wechikoro ndokuzopedzisira kuyazopinda padurawall chipo chokutopindira munhu mugedhi kupindira munhu mugedhi make kunonouraya munhu zvinorwadza sei zvokutoti iyewo futi anga chifanira kuti afe pamwe chete nemwana iyeyu achivigwawo mwana iye achivigwawo nokuti handinyore mwana anga ine mhosva iyi saka haana kutiza here mushure mekunge aita chiitiko ichi bcause uku akanga angobva achitiza matizira achapamba sisina nokuti vanhu vakanga vaungana pamba sisina nokuti iye ndiyakutonzi ndiyakazotanga kuataka vanhu akuda kutorwa vanhu saka vanhu vakazomurova manhu nokuti vanhu vakatemba kuona kutoti imhondi saka umondi hwake isusu pahuri kunyanyondisvanda nepari kuzonyanyondizvadza nepokuti umondi hwake wokuti waningirika vona kuti ngaabude aburisirwe yatongwa here saka zviri pamutemo ende zviri pabumbiro remutemo tatoziva kuti paramendi yakatonyora ikatozvibvumira kuti ndo zvinofanira kunge zvichiitika munhu ngaaite sei akangorwara akangodhuma munhu anika sei andosaka vanhu vazhinji tiri kupera tiri kudhuma nemota mamota dzichitiza zvinoziva kuti aiwa maraitsi edu okuti tikadhuma munhu totiza ini ndinongotarisira kuti vanodhiraivha vasina zvitambi paanenge angobatwa mota yacho ngaibva yangotorwa zvachose yongotorwa warege zvakudzoserwa mota nokuti handinyore kuti unonoparadza upenyu hwomunhu fanike semwana yanga ine upenyu hwako ndofanira kuchienda naye asi nenyaya yekuti wamudimurira upenyu hwake panzira iwe mota yako uri kunonodzorera wotanga futi kufamba upenyu hwako huri kutokuendera mberi komwana inini ndinototaura kuti pamhuri yese yezimbabwe mukatoona munhu ane mota ari kutofamba murodhi imimi tofanira kutiza nokuti ndo dzatova mhandu chero dai kwanga wakagara vakutongokutsambukira takushati majurawo chete akaisirei nokuti ivo vacho vakutopindurana mumajurawo ini ndonzino zvaari mumbake ndakarwadziwa nanhasi ndiri kurwadziwa nechitiko chakaitika pano kuti vazukuru vavo vakarera mai vafa baba vafa vakapinza chikoro vaibereka vachienda kucreshi vaisenza kuliniki vari helpa vachibereka vazukuru vachisiya vaisa pakreshi vachibva pakreshi vobva vabhadhara lanchi yavo zvarovera kubereka vazukuru vavo kumusana kwakusina transport yemakombikombai vaitobereka kumusana nokuti dzadziri nherera dzevana vavo vana vai vakura musikana uyo aroorwa kumapostori ndiye wacho akaita matwins pane mutwini mumwe azofa mumwe achizara saka iye anonzi akanga arohwa nemotikari amene paachienda pachikwana saka mbuya vakamuti ngachiuya ndimupepe kuno saka aiuya achisiya vana vake saka anga ari pakupepwa nokuti pakafa mumwe mwana iye anga achitomumba achitorwara saka ndo zviri kuitema mbuya kuti dai ndakaziva ndisina kumutora here dai zvakaitikira kumba kwavo here dai chiiko asi kunenge vaungoti dai rinenge ratungamira zvichindi zvinongoda kunamata zvinoda kunamata zvine vanhu vachagoni kuenda vichichikwawo kuroma vanenge vakungonzwa vanhu vachiimba paseni gibson vari pano kana misa ichitanga vogara panze kuti vanyatsoteerera kuti asi dai vaine chinovatakura kuenda kuchechi zvaita saka ndakarwadziwa fani neupenyu hwavari kurarama ndakarwadziwa zvisingaiti nanhasi ndiri kurwadziwa asi yambiro yangu ndeyekuti hongu tinofamba tichienda kwachikwana kwatikazienda kwachikwana ivhezvetinoita zvemusika tinoona motikari yekanzuriya yayo polisi yachona yayo ichimhanyisa mota ichihayireka mota ichienda nadzo iva vanopfuura apa inongofamba motikari yekanzuri inofamba mumain road muri bhisi iyi rodhi haisi bhisi
iyi yedu inobva paTafa ichienda kuSegetria haisi asi vanhu vanomhanyisa motikari ipapo ende time yacho yekuti mwana akatsikwa kumasikati vana vazhinji vanenge vakudzoka kuzvikoro ende ndo rodhi yavanoshandisa vachienda kudzimba. Saka ine ndandichiti vangataura here kuti rodhi munhu anomhanya zvakadii, vamwe vangamhanya 120 murodhi mune vanhu muri kicheni. Mushure meongororo netsvakiridzo taona kuti vamwe vatyairi vari kungotyaira asi vasina zvakakwana zvinosanganisira malicense, even defensive yacho anenge asina. Saka tinokurudzirawo zvakare vemutemo kuti please tiri kuona tsaona mumigwagwa dziri kuwanda ende vamwe vacho vanenge vatoita mota dzekungotora mudzimba vachidhiraivha vasina mapepa akakwana. Aiwa, uyewo mucomment section muri yeZimbabwe motaurawo pfungwa dzenyu kuti tingarambe here, chii chingaitwe kureduce macases ema-accidents parodi tiri kuona ari kuramba achiwanda. But please don't forget to like, share and subscribe to Hot Zim Trend so that whenever we post latest news automatically you'll be updated. We love you so much. See you next.